pana Matthew chapter 15 verse ndeya 10 na 11. Zvino akadana vanhu vazhinji kwavari akati kwavari, tererai munzwisise. Kune vanhu vanoteerera kwete kunzwisisa. Vanoteerera kuti vazvidefend. Listen to understand, not to reply. Haisi nyaya yegakava. Bvuma kugara pasi vepulpit Jesu ataure. Verse 11, Jesu anoti, izvo zvinopinda mumuromo wemunhu hazvisvibisi munhu, asi zvinobuda mumuromo ndozvinotaura, ndizvo zvinosvibisa. Zita rekuti kusviba, defile, raishanda musanctuary maMwari. Kana Israeri ingava nezvivi, paive nemukaha pakati peIsraeri naMwari, zvichireva kuti haigoni kusangana naMwari because iri ine chitema, yakasviba, iri polluted, iri contaminated. Saka kusviba chimiro chekuti Mwari havagoni kuita ungano pamusasa waIsraeri. Mwari wayakasimudza vaprofita haachagoni kusangana neIsraeri because of defilement. Zvinosvibisa. Saka Jesu ari kutaura achiti chekudya tsika dzevakuru zvekuti zvinopinda mumuromo zvinosvibisa. Jesu ari kuti aiwa handizvo chinosvibisa. It is the condition of the heart. Saka zvinopinda mumwoyo, kana zvapinda zvinoenda mudigestive system, zvonanga kuchimbuzi, kuseptic tank. Jesu ari kuti the filthy of the toilet is less than the filthy of the corrupted heart. Zviri muchimbuzi zviri nani than the armory of the corrupted heart. Mune maatomic bombs ari mukati mendangariro. Zvakasviba moyo wemunhu wakaora chose. Ndiani angauziva? Presidents anogara pasi vanoti let's turn guns into plowshares. As they are sitting at the corridors of peace, one is manufacturing a time of peace. It's a time for another future war. Moyo wemunhu wakaora chose. Ndiani angauziva? Saka it is the condition of the heart. Jesu ari kuadresa kuti aiwa kusviba kwemoyo zvinobuda mukati mendangariro zvobuda nemuromo. Out of the abundance of the heart the mouth speaks.